Koma muribo. Yes, zviri. Zviribo ndikufara nebasa ramuri kuita iri rinofadza zvisingaite. Saka ada kuti mumboudzawo vanhu vari kunze uko kuti basa rekurima nekutengesa zvekurima rakamira sei. Basa rekurima iri nerekutengesa chingori chinhu chingori fun chekuti hakuna anosara pakuita madhira. Handiti ukada kutarisa inini tine madhira angu andikuita nematometo zvandikutengesa. Matometo aya ukada kuziva kuti ndomarima sei ndozoya nawo kuno kusei, uchaona kuti hausari. Yes. Saka tingati basa rakapfava here kana kuti rakaoma, nekuti kune vazhinji vanenge vachida kupinda mubhizinesi iri asi vanenge vachishaya mukana. Basa iri ringati rakapfava ende futi rakaoma because kana usina mari ndokutaurira hauna kwaunoenda. Usina mari hauna kwaunoenda. Saka panenge pachitoda capital yakawanda. Zvoenderana kuti uda kuita sei. Zvinhu izvi uda kuzvirimira kutengesa kana kuda kudya. But kana uda zvekutengesa panoda pekungotiwo pakangoti kurei mbijana. Ndapanzisisa. Saka ipi advice yamungapewo kune avo vada kupinda mubhizinesi iri asi vasina ma-inputs kana vasina any source of help yavari kuwana, mungavaudzawo kuti chii kuti zvivapfavire? Zvandingavaudza ndezvekuti zvinhu zvinogona kutanga nepadiki haisi nyaya zvayo. Unotanga nepadiki. Ukatanga nepadiki unosimuka lolo like inini ichitanga chinhu ichi ndakatanga nekandima kadikidiki then zvakaita zvikura tofanda kutokwanisa kutorawo hekta yangu ini pasina kana kuti ndine problem. Wow, a hectare. Yeah, a hectare is such a big place of land. Saka munoproduce kangani pagore, like mukamadyara akaibva motangidza futi kana kuti anoramba achibereka zvinofamba sei? Ndofanira kutangidza. Ndofunga pagore ndogona kurova ka3. Yes. Saka duration yemadomasi i3 months kana 4 months kuti kubva pamunoridyara kusvika mapedza makuti ndakumabvisa ndakuisa mamwe manyowani. Zvingosiyana nemavarieties from 3, 4, 5, 6. Yeah. Ko zvirwere takanzwa kuti madomasi anonyanya kubatwa nezvirwere asi ndikuona kuti enyu aya ari apa ari healthy, ari kuratidza kuti haana kana zvirwere zvaari kusangana nazvo. Muri kuita sei kurwisana nezvirwere zvemadomasi? Zvirwere zvatisangana nazvo zvakati wandei. Tine red spider ine mushonga wayo, then tine kamwe kanonzi American leaf miner kanosangana nematomatoes ikako kane mushonga wako tinotsvaga inonzi 𝐏𝐸𝐿𝐻 kanobva kaenda ende kanoparara. Tinotenda zvikuru. Saka ndeapi mashoko ekupedzesera amungada kuudzawo muteereri ari kukunzwai out there kuti muvaudzewo? Mashoko andingada kungoudza vanhu, usada kungoti zvinhu zvakaoma. Try nepaunogona napo. Zvinhu izvi takatozvitanga tichitoti hatina kwatinoenda but now ndikutoona kuti kwava nechiedza kumberi. Saka unofanira kuramba uchitry zvinoita. Ndizvo zvindatenda zvikuru mukoma. Hanzi rambai muchitrya zvinoita, usangoti zvinhu zvakaoma. Thank you so much guys.